kusangana nomwe mukazi nguva yacho iwe akaitevedzera zvese zvikave zviri zvinhu zvakaitika zvakanaka. Right. Zvadaro mhuri yeZimbabwe akabva aenda kunorora mukadzi. Mukoma nemuningina vanogara village rimwe chete vane minda yavo imomo nemisha yavo imomo. Vadaro mhuri yeZimbabwe mukoma akaita mukadzi wakatanga kudanana naye. Aite mukadzi wadanana naye akaziviswa mukati mefamily nemarudzi ese kuti isu amai ava ndo vakuchifambidzana nababa vakafirwa nemukadzi uyu. Ende amai ava vatoriwo nemwana wavo wavainaye. Ndinokuti mwana uyu ari kuma 2-3 years. Ari mwana musikana. Right. Mukadzi uyu aitombuya pamba pababa ava achiona vana varipo kana baba vaenda kubasa baba vasipo madya here yembe dzenyu dzakachena here achienda kumba kwake nekutanga asati atorwa zviri pamutemo. Vanhu vaitozviziva kuti uyu atori mainhingi uyu but asati auya pamba zvinozivikanwa nemunhu wese zvezvokuti munhu anotura kuhama kuti bedu weye ndazotora uyu mukadzi wepamba. Yebo. Zvadaro mhuri yeZimbabwe murume ndokuzotora mukadzi ndokubva patoitiwa mhemberero ndokuenda kwaSabhuku kunozivisa zvese kuti no mwana wekwanhengi wenda mutora ndiye mudzimai wani wangu munozviziva ndakafirwa ndakaita nyaradzo tikagadzira nehama tikapedzerana saka ndatora mukadzi uyu. Hapana kuita mazuva akawanda munin'ina wemukoma akaroora uyu ndokubva aenda kwaSabhuku zikanzi ishe wangu ndasvika pano. Yebo. Ndine mashoko andinoda kuti ndikuzivisei kuitira mangwana. Ndoda kuti mundisvitsire shoko iri kumukoma wangu. Shoko randiri kutera nderekuti Sabhuku vazivisei kuti aiwa mukoma wangu vakafirwa ichokwadi vakasara nevana vadiki ichokwadi. Vana vadiki vanoda munhu anoita sei anovachengeta akamira pachikamu chaamai kana kuti saamai. Ende zera ravo nderekuti vane kodzero kutora mumwe mukadzi nekuti vachiri kuendera mberi neupenyu uye zera ravo rinoda seizvozvo. Daniel chibudi pinifo vakachiwemba kiminiki hasha. Daniel shi hakiora wiri pinifo zvadaro mabapati inzwai zvakaitika. Mukomana zvikanzi taura mwanangu mashoko ako zvikanzi mashoko angu ndiri kuti dai mandizivisirawo mukoma wangu kuti hongu ndaizvida kuti vakaroora ichokwadi zvine kodzero kuti mukadzi aivo pamba but mukadzi wavakatora uyu vane mwana mumwe chete mwana wainaye mwana wangu takambofambidzana mwana atori mwana wangu titori paurongo wokutiti titorese birth certificate. Mukoma ndokuchivedzwa naSabhuku ndokubva paudzwa mashoko aya asi Sabhuku pakutanga vataura mashoko kuti handiti mukoma wangu wai usina kukwanisa kutaura nawo uita sei zvikanzi aiwa ndiri kupotera nekuti mwana waipa zvikanzi wonaka sokuziva kwangu mukadzi uyu ane nguva yakareba ari mukati mekufambidzana nemukoma wako hama muchizviziva hama muchimbofamba muchiita sei muchitovaona vachienda pamba neve muchisvika pamba muchiona mukadzi uyu aripo. Hakuna hama isingazvizivi asi changa changosara badzi ndechekuti nyika yese izive kupembera uyezve kuti aiwa zvapa mutemo ichokwadi wai usina kutaura nguva yese zvikanzi ndaifunga kuti kutamba hapana kwazvaenda saka kusvika kwazvasvika apa iko zvinozve ndati ndikuzivisei nekuti ndichazoda mukadzi iyeye takuda kutorawo bethi kana kuti ndada kuzoona mwana zvakamira sei. Mukoma vachiudzwa mashoko vakati Sabhuku handikwanisi kupindurai zvamataura ndazvinzwa but izvo zvekutaura kwamuri kuita kuti ndine mari yandatobva kunoziya kuri kutozivisana nevaenzi nokuenda kumadzitete zvisindapedzi ndatenderera zvapa mutemo ndosaka ndine mukadzi kumba. Murume achisvika kumba haana kuudza mukadzi kuti ndozvinachenzerwa naSabhuku kunzi mwana urawo panapa ndiwo munin'ina wangu. Ende mukadzi uyu haana kuudza murume akamutoreko zvinozvi munozviziva kuti kuye kwendaita panapa ndi mwana wandina ndiwo munin'ina wanye munin'ina wenyu ndiwo munin'ina wenyu. Akangonyarara murume uyu achibva nyaya kuchimuti ndisati ndapindura Sabhuku ndofanira kuti ndiite sei ndibatsirei handina kurwa nemunin'ina handina kurwa nemudzimai nyaya ineni naSabhuku nemunin'ina akatuma Sabhuku ndibatsirei ndotangira papi ndoita sei mukadzi ndinaipamba ende ndakatoroora. Hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua rikiti bvu. Hey papa kubatwa upenyu zvopenyu hwese mukoma nemunin'ina buda ndibudewo baba vamwe chete amai vamwe chete escotini izvozvi mukoma vasati vapindura ende vagere nemukadzi wose mazuva ose mukadzi wagere naye ari kuita basa rese havana kumubvunza
muningina vari kusangana naye wamukase muningina mamukase mukoma haasi kubvunza but shoko rakasvika kwavari kuna sapo kwari kuchevedzera kuti ndichadzoka nemhinduro apesa nyaya pachimuti ndibatsire Zimbabwe ndiite sei handidi kutonga ndega chimuti vedare tibatsirei tinzwe oita sei kwa mukoma ari paEsgodini yes aroora mudzimai mushure mekunge afirwa nemumwe kuitira kuti achengeteka vana varipo nin'ina paakangozviziva chete achibva aenda kunoudza Sabhuku kusvikanza aiwa hazvina problem kuti mukoma varoora asi toda kuvazivisa kuti mudzimai wavaroora mwana wainaye mwana wangu handina kuti tinodanana yes asi mwana wainaye takambodanana kuti mwana wangu ndichazoda amai vemwana wangu kuti tinotoresa birth certificate kana kuuya ndichizoona mwana kana kuti mwana amboya namai vake ndizomuona saka muvazivise 11 minutes to 11 regai kanimboona vari pabhozhongora latest Facebook page kuti ndiani nani witness uche Matsaibo watching you from Cape Town Bozho Oblita Kasekete mamukasenga pachimuti Pauline T Muchoto pakuda tinashe Mugabe kuti arowe ma DNA meosi chirandu po rikitivu takudzwa mavhira chipo zinjeke KB na Bozho how are you Tom Alpha KB ndeipi Nobet Matias Chabeta zviri seisei takunda Rutsara na Kumbulani